Right, mureZimbabwe pane nyaya ndaona iri kutaurwa panapa naLove Mumatuki ari kuti zvone hanzi kana iwo ukanzi kwatuka president ndo basa redu ratakaiswa tobva takudidi totonokusvasvanga tokurova. These people I don't even know kuti izvivindi izvi kwazviri kuhodhwa cheko kana kwavari kuzvihodha ndekupi, because ona ikanyaya iripo ka vanhu vemuZimbabwe havambotuke president. Inini zvangu ever since handisana kambosangana nemunhu akanzi akatuka president. MaZimbabweans vanhu vekutoti vanotoziva musazonyanya kuvaona kunge mhuka stereka kuti vanhu voda control, but ngavabude pachena votaura a point yavari kuda kutraya kubuditsa panapa kuti hatichadi munhu anocriticize, because iko zvinezvika is now everywhere. Vototi hanzi ndo basa ratakapuhwa, saka toti wakaemployiwa kuti muchimuchengetedza. Same thing zvamaingoita pana Mugabe. Isusu hatife takakanganwa pakapinda president vazo Mnangagwa vakati vanhu ngavachitaura zvavanoda. Nyaya iripo ngavangoprova a point kuti isusu takapinzwa mabasa kuti tingorova munhu wese ari kungotaura zvakashata about Mnangagwa zvatopera, because hatidi kutizoita president wekuti haadi kutotsurika otonzi ari kutoemploya vanhu kuti onzi iwewe ukangonikina ukanituka. Hapana ari kutuka, but vanhu vari kutaura zvavari kunzwa kuda kutaura, ende vanhu ngavatotaura because zviri muconstitution of Zimbabwe. As long as chese chiri muconstitution hakuna kana one chinhu chichamiswa chiri muconstitution of Zimbabwe. There is no such a thing. Freedom of expression is in the constitution. Saka kana makuda kuirwisa manje, what are you trying to do? It's not fair. But anyway, munoziva inini munongozoti ndinotaurisa, but ndenda tobuda ndichotaura chokwadi ngaitosvika kwaari mudhara matuke. So kutaura izvozvo ndezvekumba kwako, ndiwo hatimbokwanisa kana kukuteerera. Enda unoudza vana vako izvozvo, unoziva kuti vanangu makateerera ndiwe ndichakusvasvangai ndichakurovai. Hapana munhu anombotya kurohwa nemudhara. Zvekutonzi iwe unonzi unorova vanhu totinozvinzwawo ikoko, because ukada kutoshandisa chitoriro chekuti ndinorova, aiwe nyaya yekurova vanhu vanorova havataure ndinorova. Unozongosangana unoziva kuti ngotanga zvibhakera nemunhu uchingotemba munozo regret. But anyway, let's watch the space. Timboona kuti pane here wamuchanyatsorova zvekudaro, because tida kuzinzwa nyaya yacho. Zvakanakira kuti munenge muti munhu mamona achituka amene mune mamona pai, because kwatone makamera tova tatozeya nyaya kuti atuka here kondaita sei, ndozvetiye takanikina. But musachikidzire vanhu kuti vasataure zvinhu zvavari kunzwa kuda kutaura, ndo zvandiri kungotaura inini. Musachikidzire vanhu ngavasavhundutsirwe, vanhu ngavataure. Let the people say whatever they want to say. Simple and straightforward. I rest my case.